The second coming of Christ program yakanangana nekudzoka kwa Jesu Kristu. Idi Jesus is coming again. Asi mukati meBible zvinoita sekunge paachauya tinenge tisiri kumachechi, tine tiri kudzimba, kumabasa, kuminda nekumwe kwakadaro. Muprogramu inoyi ndina mukoma Gift Roads tati timboteera kudzimba kwatinoswera. Ichokwadi chiri kutaurwa naCustody Beterai. Jesu haazouyi tiri kuchechi kana panzvimbo dzekunamatira. Achauya tiri kwatinoswera kwakasiyana siyana. Ikoko kwacho kwatinoraramira. Kungaa kumabasa, kuzvikoro, kudzimba. Ndosaka tati muchirongwa chinechi titenderei timbozotandarira ikoko kwamunoswera, kwamunoraramira. Uye vari kutiisira into sign language muzuva ranhasi ndiProclaim Chaora. Pastor, kwazisai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Chidzidzo chatinacho nhasi chine musoro wenyaya unoti chiKristu nemhuri. chiKristu nemhuri. Sezvatavimbisa toda kumboteera kudzimba ikoko tione kuti kwakamira sei. Yesu mufundisi, chiKristu nemhuri. Yes. Ndimi maandipa musoro wenyaya uyu. Tiri kuita sei apo? chiKristu nemhuri. Regera tibva tangopinda muBhaibheri. Tinoshandisa Bible. Tichingoshandisa Bible. Nekuti kana mutaura nyaya dzekudzoka kwaKristu, yes, mukatosiya Bible munopedzera maamungano. Adetika. Saka vateereri tinenge tichiteera kwatinotandara tiri kudzimba, kumabasa, asi tiri kuteera tiine Bible. Ndo rinenge richitibatsira kuti tione kuti zvii zviri kumboitika kudzimba, zvii zviri kuitika kumabasa kwatiri. Saka Bible ndauya naro pastor. Unombooneka Stone kuti Bible harina area yeupenyu hwevanhu yarisina kutaura nezvayo. Okay. Okay. Kwese kunosvikwa nemunhu pakurarama. Mukadzokera muBhaibheri munotonoriwana riine chekutaura pamusoro penyaya idzodzo, chekurayira, kupa guidance yekuti kungararamiwe sei nevanhu vari kutarisira vakamirira kudzoka kwaJesu kwechipiri. Saka patiri kuti chiKristu nemhuri, toda kuenda kumhuri. Toda kuenda kumhuri. Saka nhasi tiri kuenda kumba. Nhasi tiri kuenda kumba. Asi tichienda tiri muBhaibheri. It's okay. It's okay. Yes. Right. Imbotoerengerai vaEfeso 5. Okay. Verse ya 31 na 32. Ephesians chapter 5 verse 31 and 32. Naizvozvo munhu uchasiya baba vake namai vake anamatire mukadzi wake, ivava vaviri vachava nyama imwe. Chakavanzika ichi chikuru, asi ndinotaura zvaKristu nezvekereke. Now panapa uri kuona kuti Bible riri kuti kana tichitaura zvemarriage, tichitaura zvemhuri, tiri kutaura zvaJesu nechechi. Come again. Nyaya dzekuroorana, kutoredzera ukama huri pakati paKristu nekereke yake. Okay. Saka mukapinda munyaya dzemhuri maakutaura nezvadzo. Paul ari kuti pandima yataverengai, muri kutotaura chakavanzika, kureva kuti muri kutaura nyaya hombe ipapo. Saka chiri kufanira kukopa chimwe chii? Imhuri yokopa zvinoita Kristu nekereke. Very good. Now ukatarisa munhu kana akupinda mukunoita zvemhuri, ari kunzi rangarira kuti uri kuenda muchimiro chekunofananidzira. Rega tingataure tichiti maybe zvaunokasika kubata. Mudrama, kana vanhu vachiita drama, mutambo handiti, mutambo. Asi mutambo uyu uri kutoredzera zvinotoitika.
Exactly. Saka Paul ari kuti panyaya dzemhuri idhirama, asi muchitoredzera zviri kuitika pakati paKristu nechechi. Okay. But haita a big challenge here. Kuti tiri kutambiswa drama rakakosha kudaro. Inyaya hombe chaiko. Saka inofanira kuti munhu agare pasika otonyatsofunga kuti chinhu chandakuda kuita chihombe ichi. Okay. Bozokuita drama riri kufananidzira chinhu chikuru. Chinhu chakakura. Okay, pastor. Anditi wazviona. Right. Now kana zvichinzi Jesu nekereke. Okay. Panzi murume achasiya baba namai. Alright. Anditi wazviona. Pamhuri kana takuya pamhuri panapa kwayatangira nyaya yacho kureva kuti zviri kuitwa nemurume nababa pamba semutungamiriri wemhuri. Okay. Vari kuita zvakaitwa naJesu kuchechi. Unosikurumidza kuvhunza nasavereti wauya ndoda kunyatsofollowa. Ndingadai ndabvunza kuti ndikoma. Ndingadai iye Jesu akamboita sei nekereke yake. Aiwa, ikoko pfungwa dzadzichienda, but ndandichitonetseka kuti chinhu ichi hachisi clear kuvanhu vakawanda. Alright. Because handifunga kuti vanhu vese pavanopinda mumarriage pfungwa iyi yaKristu nechechi iripo. Ndikuona kunge papa chinhu chati kure. Because nyaya yemarriage nganishandise vare kuti secular, chinhu chinotorwa chisina kunyanya kutsamirana nezvekunamata. Even ukadzwa chitauro kunzi akatizirwa, musikana yakatizira, ane mukadzi wowanda kuudzaye akaroora, achinyanyotorwa chiri chinhu chekutoti vapinda mudhirama kuti chirawe. ndo papa. Pamwe padaa ndichida kuti ungorangarira tichienda mberi kasondepekudayo tiri kutarisa Jesu nekereke. Yes. Pakatadza munhu muEden, azviona kuti tatadza. Mbiri yaMwari yakabva paari. Yes. Ndikuona kuti tashama panapa. Chii chakaitwa naAdamu naEva? Vakasonanidza mashizha. Ndo vakasonanidza kuita hembe. Kristu achibva avateera muEdeni chaimo imomo. Pazourayiwa nengere. Vashama ari kusvikaona vakashama. Haana kuuya akagwina zimujamu rekurova. Asi aona vapinda muchimiro chinosiririsa, vapfeka mashisha. Chii chaanoita pana Genesis 3:21 hatisi kuiverenga yedu. Ndo pakaurayiwa muka, ndobva auya nedewe kunyatsovapfekedza zvakanaka. Akavapfekedza dzeledha. Handiri kuona zvinoita Kristu kukereke yake. Kuinzwisisa, kuibata nemwoyo murefu. Handiti wapaona manje. Ende ukatarisa chakafirwa naJesu pamuchinjikwa, haana kufira zvakanaka zvaiitwa nevanhu. Tiri kutarisa roho yababa semutungamiriri mumhuri. Mukadaro pastor, pfungwa dzangu dzamanya. Hamusi kuda kutotyisidzira here varida kuroorana kuti vafunga kuti mumarriage mune zvakaipa? Aiwa. Enda pana Peter wokutanga chapter 3:7 unzwe. Okay. Pamubvunzo wauruda kubvunza iwe. Because mukati akafira zvakaipa. Muri kuita kunge marriage kana ichifananidzira Kristu nechechi. Kureva kuti mumarriage mune zvakaipa. Makaomba. 1 Peter chapter 3 verse 7. Saizvozvo imi varume garai nevakadzi venyu nekuziva, muchikudza mukadzi muchiti ndiye mudziyo une simba duku kwamuri, zvavari vadyi venhaka dzenyasha dzeupenyu pamwe chete nemi, kuti minyengetero yenyu irege kudziviswa. Unoziva kuti dai kwakuri kutaura kwanhasi, Peter aingadai angoti garai zvakanaka nevakadzi venyu kudzimbawo. Alright. Ndo zvaarutaura. Garai zvakanaka. Asi anoenda pamberi manje. Pawanga uchibvunza iwe kuti vanobvaona sezvakaoma. Obva ati rangarirai kuti vakadzi midziyo yesimba duku. Kuti pastor kuti vakadzi midziyo yesimba duku. Dai wanga uchiverenga muchirungu yaiti they are weaker vessels. Ndo zvainoita. Saka kana zvichinzi shona inogona kutaidzira mazwi acho, asi zviri kutaurwa panapa ndezvekuti kune zvinhu zvakanaka
semagirazi ekumwira mvura, water glass, nedzimwe ndiro dzedhaka kana dzegirazi dzekudyira dzakanaka, handiti wazviona. Asi padzinenge dzichitakurwa kubva pane imwe nzvimbo dzichienda kune imwe nzvimbo, dzakaiswa muzvimakatoni, muzvimakesi zviya izvi, macardbox, pane mavara anowanzonyorwa kunzi fragile, endo with care. Saka pane pachinzi fragile kureva kuti zvinopwanyika, zvinokurumidza kupwanyika, chinhu chakanaka asi chokurumidza kupwanyika. Saka Peter ari kuti vakadzika, aiwa midziyo yakanaka asi ndi handle with care. Handiti wazviona. Saka izvozvo ari kuti garai zvakanaka, but mukugara kwenyu zvakanaka, iwewe semutungamiriri wemhuri ziva kuti mudziyo wandinawo uyu. But payaiwanzoitwa nasekuru wangu pane mumwe muzukuru ainetsa wavaigara vachienda vakukongludha vachibvako, airova mukadzi, saka vakukongludha vachibvunzwa ndoda kuti musare muchigara zvakanaka. Statement iyo vaireva kuti handidi kunzwa kuti muri kurovana. Saka ari kuudzwa murume, handiti wazviona. Na ukaona pakurovanwa, iye shoko ragara rayambira kuti wakagara nemudziyo une simba duku. Zvirava kuti zvinorovesa haumbozvishaya, zvinenge zvitoripo nekuti mudziyo wesimba diki. Zvinenge kudena zviya zviyaka zvinenge zviripo, asi iwewe murume manje gara uchiziva nyaya iyoyo. Vana baba nevarume vari panapo, muri kunzwa zvitaura namufundisi, hanzi madzimai handle with care, kwete kuti vane zvekuti pane handle with care kuti munhu anotyirwa unzi haite mushe. Handle with care iri kuburitswa panapa ndeyekuti utori mudziyo wakanaka but uri weak, saka panogona kutocreateka zvinokonzeresa kupopotedzana mumba. Saka pari kutobuda kuti varume ngatigarei navo tichiziva. Ndobva ndakubvunzai pastor, pari kunzi garai navo, inotaura kuti kugara navo kaka ko pane zviri kuitika mazuva ano hameno kwamuri kuti unogona kusangana nevarume lese vari pabhawa vachinwa doro, unonzwa ita kuti ndabvako kumba, hakusi kuita tingori tu namadhamu, hakusi kuita. Hapasi kuratidza weakness here kunana baba kuti panogonza hapasi kuita sei padheni muri 2. Iro bhaibheri riri kutoti garai navo, ameno ndibatsirei. Enda pana Marakai 2 pavhesi 13 na14 udzwe pane rimwe vara randinoda ipapo. Unotozochinza hapadheni hapasi kugara. Pane vara rinonobuda ikoko ratoda kuti ucherechedze. Malakai 2 vhesi 13 na14. Munoitawo izvozvi, munofukidza atari yaJehovha nemisodzi nekuchema nekugomera, naizvozvo hacharangarira chipiriso kana kuchigamuchira nemufaro pamaoko enyu. Kunyange zvakadaro munoti nemhaka yeiko? Nekuti Jehovha akanga ari chapupu pakati pako nemukadzi weujaya hwako wawakanyengera, kunyange ari shamwari yako nemukadzi wako wawakaita sungano yako naye. Pari kunobuda vara rekuti shamwari. Handiti wazviona. Zoti mudzimai panapa pfungwa iri kubudiswa mubhaibheri akanyatsokubatwa mushika, ishamwari yekuti hausiyane naye. Pastor, ndinobva ndapa challenge kuvateereri vedu. Vateereri, ndokumbira pachapera chirongwa Pastor Rodzi achakupai phone number. Kana muriko vekuti husband and wife you are friends, ingosenda imessage moti vafundisi, isu pamba pedu tiri mashamwari, tinoita nyaya tese tichiseka tese. Chinhu ichocho chare pastor, kuti husband ive friend kuwife yake. Zviri kunetsa. Pane zvinhu pane pfungwa yatsimbidzirwa naPeter ikatsimbidzirwa futi naMalakai yekuti minamata haisi kunzika. Hanzi kana usingagare zvakanaka nemukadzi wako, tutaura nevanonamata, hanzi minamata yako haisvike. Kurati kuti ukanamata kudenga voti ndiani ari kunamata ndikastoni, muri kumboonera magariro ari kuita namai Betera. Munamato wako wosende kwapo. Marakai ati kana uchiuya pamberi paMwari nezvipo zvauri kuuya nazvo, kunamata kwako hakugashirike kana uchichemedza mukadzi wako. Pastor, musi kupa advantage wakadzi here. Alright, it's okay. Handiti wazviona. Saka ndo pfungwa Mwari ada kuti vagarisane zvakanaka. Saka ari responsible ndiani pastor mumba kana muchirovanwa? Mumba kana muchirovanwa, mukadzi ari kudene here kana kuti murume? Aiwa, mukadzi atonzi ndo nature yake.
yekuita zvinenge kudena. Ari fragile. Murume manje. Pane umwe munhu mufundisi vakabhoti vachibatanidza muchato. Vakataura nechirungu. Okay, good. Vachiti marriage is for two mature people. Okay. Aiti nyaya dzekuroranaka dzinoda vanhu vakura vabve zera. Vari mature. Saka murume asati aroora ngaadzidze zvinhu izvi. Ona kuti okay, ndakunotakura midziyo iri fragile. Handiti wazvoona zvekusangana nazvo ndizvo. Unoziva kuti akakonzera muEdeni chaimo furuti yakauya naEvha. Saka vateereri, pfungwa iri kubuda panapa kuna 1 Peter 3 verse 7 naMalachi 2 verse 13 na 14. Bhaibheri riri kuramba richiisa chitsvambe kuvarume. Riri kuramba richidzosera nyaya yekuti mumba mukaita kunge musiri kuita zvakanaka, unenge usingaite chinhu chakanaka uri semunhu womurume, wotonzikwa maraini uchitaura kuti madhamu wekwangu havanzwisise. Nezuro takanetsana munhu haanzwisise yeye. Bhaibheri riri kutoti hazvigashirike mumasamwari because ari kuita kunge ari kunzi ndiwe uri accountable, uri responsible murume. Ameno kana ndabata zvakanaka. Rega timbonzwa kamboka tigoya teisumudza kubva ipapo. Okay, tiri pachidzidzo chiKristu nemhuri. Program inonzi The Second Coming of Christ, nyaya yekudzoka kwaJesu Kristu. Chidzidzo chanhasi chiri kuti chiKristu nemhuri. Ndopatatasira Pastor Rodzi. chiKristu nemhuri. Taona muchikamu chapfuura ateerera. Mwari ari kuti kana muchigara mumhuri, mararamiro amuri kuita, muri kutoredzera ukama huri pakati paKristu nechechi yake. Kureva kuti zvinenge zvichiitwa nababa semutungamiriri mumba, vari kutoredzera zvingaita Jesu kukereke yake. Ndobva panzi ipo madzimai midziyo ine simba duku. Zvekuti dai kwanga kuri mudziyo yemumba taiti midziyo yegirasi kana kuti yakaumbwa nedhaka, haitane kupwanyika, inoda handle with care. Saka kuti mumba muve nerugare, nyaya yabva yakandirwa pamapfudzi ababa. Kuti baba inyaya yenyu kuti mumba muite rugare. Saka ndobva kunzi naMwari mukasapangwarira ipapo, zvikuru sei kana muri varume vanonamata. Chero ukanamata sei asi pasina rugare namadhamu, minamata yacho haisvike. Madhamu vakagarawo vachichema nekuda kwezvaunovaitira iwewe. Unogona kunge uri kuriekta kuuduku hwesimba huri mavari, asi vochema. Zvinoitawo futi kuti kunamata kwako kusagashirike naMwari. Okay, pandiri kuda Pastor, tiri kuti chiKristu nemhuri. Apa muri kuita kunge mangonangana nababa namai. Pane panonyatsobuda here inzwa kakastoni. Kana munhu paparagrafu yekutanga chaiyo bva wati dai vatanga nekutaura izvo, nyaya iri kuenda here ichasvika kwese ikoko. Unenge uchidza kufunga kuti pamwe kune muteereri ada kutsvaga paumhuri pacho opashayaka. Paragrafu yekutanga chaiyo ati tichangotanga naseri. Saka tiri kuenda. Tamboti rega titange kuna baba semutungamiriri. Tinzwe kuti nyaya iyi inoti kudi. Enda pana Genesis 7 ka vhesi ya 1 nevhesi 7 unzwe. Tiri pana baba ipapa. Genesis 7 verse 1 nevhesi 7. Zvino Jehovha akati kuna Noa, pindai muareka iwe nemhuri yako yose, nekuti ndakaona iwe kuti wakarurama pamberi pangu parudzi urwu. Verse 7. Ipapo Noa akapinda muareka nevanakomana vake, nemukadzi wake, nevakadzi vevanakomana vake, nekuda kwemvura zhinji. Right. Uri kuona panapa Betera. Tashanyira imwe mhuri panapa. Ya Noa. Right. Noa ndiye mutungamiri. Okay. Mwari oti Noa
ndakuona chikristu chako chakakwana iwe. Okay. Saka parudzi ruri kuparara nemvura urwo ndichakuponesa. Iwa upinde ipapo. Aiwa iwa uparare. Okay. But tarisaone manje kuti chikristu chaNoa chakadzinara chikaremekedzwa nemudzimai wake. Chikaremekedzwa nevanakomana vavo vese vari 3. Chikaremekedzwa nevaroora vakadzi vakomana. Okay. Kurava kuti amai vakanyatsoona kuti zvinoparidzwa nababa ndezvechokwadi. Baba vakafambira kavari kuti ngakaitwa aka kari right. Vana ndobva vaona futi varoora. Saka zvinoita manje kuti uri murume mutungamiriri wemhuri uti iwewe nemudzimai nevana vakuwasha nevaroora vese vanzwe dzidziso nekurarama kwechikristu kubva kuna baba semutungamiri wemhuri. Muri correct, but munoziva the unfortunate thing. Chidzidzo chenyu chiri kuuya maybe to vanhu audience yenyu iri wrong. Because ezvinezvi dzimba dziri kutungamirwa kunamata nanamai. Handisi kuti mukomenda. Baba vari vapenyu. Havatori neinazvo izvozvo zvekunamata. Alright, regera timbopasi ipapo tigozopatarisa muchikamu chinotevera. Asi ukatonyatsopaona kubva panapa unotoona kuti patsveyama ipapo. Ndozvandatoona. Paurongwa hwaMwari zviri kureva kuti murume ndiye anofanira kunge akamira pachinzvimbo chaKristu achitungamirira zviri correct imba yake, zvekuti mhuri yese vanopinda muareka vanopona pasecond coming. Enda pana Genesis 18 uverenge verse 19. Genesis 18 verse 19. Nokuti ndakamutsaura kuti arayire vana vake neveimba yake vanomutevera kuti vachengete nzira yaJehovha vaite zvakarurama nezvakanaka kuti ndiuyise zvandakataura pamusoro paAbhurahama. Kuti Genesis 18 verse 19. Ndoyandaverenga. Nekuti ndakamutsaura kuti arayire vana vake neveimba yake vanomutevera kuti vachengete nzira yaJehovha vaite zvakarurama nezvakanaka kuti Jehovha auyise pamusoro paAbhurahama izvo zvaakataura pamusoro pake. NdiAbhurahama. Saka Mwari ari kuti Abhurahama ari kuti ndakamutsaura. Ndinoziva kuti Abhurahama achadzidzisa vana vake nevese vagere mumba make zvinodiwa naMwari. Okay. Andiri kuona. Saka basa guru rababa semutungamiri wemhuri nderekudzidzisa nzira dzaMwari. Saka pane komende yavataura kuti zvakuita sekunge ana mai ipapo vana baba zvatorereka. Andiri kuona. Dai yanga iri rori iri kufamba, irori yakapomboka mavhiri ekusaidhi rimwe chete. Yakatsveyama rori inodonedza zvinhu. Handiti wazvoona pane zvakawanda zvinodona kana baba vatiza responsibility yavo yekuva mutungamiriri munzira dziri correct dzaMwari vachidzidzisa nzira dzaMwari. Enda pana Genesis 11 ka toda kuti uverenge verse 31 wobva waibatanidza naGenesis 12 verse ya 4. Genesis 11 verse 31. Zvino Tera wakatora mwanakomana wake Abhurahamu naLoti mwanakomana waHarani mwanakomana womwanakomana wake naSarai mukadzi womwanakomana wake Abhurahamu vakatama navo vakabva uri yevaKedhia kuti vaende kunyika yeKenani. Genesis 12 verse 4. Naizvozvo Abhurahamu akaenda sezvaakaudzwa naJehovha naLoti wakaenda naye. Abhurahama wakanga ane makore ane 45 pakubva kwake Harani. Now panapa tiri kuintroducwa kuna Abhurahama. Yes, uye hanzi ndinoziva kuti achadzidzisa imba yake. Abhurahama toudzwa chimwe chimiro changa chiri mumhuri yake. Vakaita makore iye naSara vasina mwana. Asi mukurarama kwavo vanoti munin'ina wake Harani akafa. Ndobva asiya mwana ainzi Loti. Abhurahamu ndobva atora Loti mwana womunun'una kwakumurera semwana wake. Handiri kuona takutoona amwe mamiriro emhuri
kuti inogona kuva extended. Atora mwana wemunin'ina akashaya ari kugara naye, which is good. I think kunoku kucontext yedu ndo zvatinotonyanyorara hazvina dambudziko izvozvo. Pandoda kuti unoona chimwe chinhu, hatidzokere pachapter 18 yaGenesis iyayaka, unoverenga vhesi ya2 na3 wobva wanoverenga chapter 19 vhesi 1 to 3 yaGenesis iyoyo. Genesis 18 verse 2 na 3. Akasimudza meso akatarira akaona varume vatatu vamire vakatarisana naye. Wakati achivaona akabva pamukova wetende akamhanya kundosongana navo akakotamira pasi. Akati, Ishe wangu, kana ndawana nyasha kwamuri, musapfuure henyu pamuranda wenyu. Genesis 19 verse 1 to 3. Vatumwa vaviri vakasvika Sodhoma madekwana. Lot wakanga agere pasuo reSodhoma. Rota akaona akasimuka akaenda kunosongana navo. Akakotamira pasi nechiso chake akati, tarirai madzisha angu, chidotsaukirai henyu kumba kwemuranda wenyu. Muvate usiku hwose, mushambidze tsoka dzenyu, mugofumira parwendo rwenyu. Ivo vakati, kwete, tichavata hedu padare usiku hwese. Akavanyengetera zvikuru, vakadzimana votsaukira kwaari vakapinda mumba make. Akavagadzirira chirayiro, akabika chingwa vakadya. Uri kuona kuti muchapter 18 Abrahama anoona varume vatatu vari kufamba munzira, omhanya wovagombedzera, uyai mudye muzopfuura. Ukaenda muchapter 19 varume vatatu ava vakanga vari Jehovha nengirozi mbiri. Saka Mwari akazosara achitaura naAbhurahama chapter 18. Ngirozi mbiri ndobva dzapfuurira kuSodhomu, kuenda kuSodhomu. Dzasvika kuSodhomu dzinongosvika kugara pamusika sevanhu vane kwavaroda kuenda, vakamirirawo zvifambiso. Loti wovaona vari pamusika, ndofunga imba yake yaive pedyo nepamusika, akati muno muSodhomu hamurarwi pamusika, makaipa, uyai kumba. Paona kufanana here pakaitiro kaLoti naAbhurahama. Vakamhanya kuvaenzi vaipfuura, akavati uyai kumba. Roti aendawo kuvanhu vari kutoti toda kuenda hedu, akati aiwa uyai kumba. Hospitality. Kureva kuti Abrahama akagona kudzidzisa mwana womunun'una waakarerawo kuti vaenzi vanofanira kukosheswa. Ndibaba vari kulida. Anditozvona. Saka zvinoenda mumhuri kana baba vari correct. Ndozvanzi naMwari ndinozviziva kuti Abrahama anozviita zvinhu izvi. Anozvigona. Enda uone pana Genesis 24. Toda kuti uverenge vhesi ya2 na3 ka, uverenga vhesi ya12 kuenda pa14. Genesis 24 verse 2. Abrahama akataura nemuranda wake waive mukuru weimba yake waichengeta zvose zvaakanga anazvo achiti, chimboisa chanzva chako pasi pechidzva changu, ndikupikise naJehovha Mwari wekudenga naMwari wenyika, kuti haungatorere mwanakomana wangu mukadzi kuvanasikana vevaKenani vandinogara pakati pavo. Verse 12. Akati, Jehovha Mwari watenzi wangu Abrahamu, ndifambisei henyu zvakanaka nhasi, muitire tenzi wangu Abrahamu ngoni. Tarirai ndimire patsime remvura, vakunda vevanhu veguta vobuda kuzochera mvura. Zvino ngakuitwe kuti musikana wandichati kwaari, nditurirewo chirongo chako ndinwe. Kana akati inwai henyu, namakamera enyu ndichaanwisawo. Ngaave iye wamakatsaurira muranda wenyu Isaka. Panapa muranda waAbhurahamu Elias anonzi, handisuda kuti utsvagire Isaac mwana wangu mukadzi pavatorwa vane kutenda kwakasiyana nekwedu. Saka enda kuhama dzangu. Asvika Elias anosvikosungirira mangamera ake patsime, opfugama onamata. Now chiri kubuda apa ndechekuti chiKristu chaAbhurahamu chakatapukira kumuranda, kumushandi. Saka zvandiri kubata pastor zvikuru pachidzidzo chedu chanhasi ndezvekuti patiri kuti chiKristu nemhuri, chekutanga mhuri mararamiro ayo ngaitoredzere zviri Kristu nechechi. Ano responsibility hombe kuti imba ifambe zvakanaka ndibaba semutungamiri wemhuri. Zvinogona kuitika kumudzimai wavo, oteerera oita zvakanaka, kuvana vavo, kuvaroora, nevakwasha, even vaunosiyirwa vamwe wochengeta. Zvinogona apa ndazoona mushandi futi. Saka zvandabata mugoma, baba muri kuita kunge mava pamutoro wakakura.
ameno iconcluda itinzwe pamusoro pababa pakusika idhizaini yaMwari. Usakasundire nyaya kwandiri. Idhizaini yaMwari yekuti pakugara mumhuri mumba baba vakapuwa naMwari vakazodzerwa kutungamira mhuri yavo. Asi vanofanira kuitungamira. Basa ravo guru nderekudzidzisa mhuri nzira dzaMwari. Saka zviri possible kuti baba nemudzimai, vanakomana, vanasikana, varoora, vakuwasha, chero nevashandi vese vaende kudenga panouya Jesu pasecond coming. Vateereri, pachikamu chekutanga pane pandamboti vari kugara semashamwari, murume nemukadzi mutekste. Ndazofunga pasi panogona itwa chitsotsi because munhu ndiye anongori nefonika ongoti aine mukadzi wangu tiri mashamwari. Vanokwanisa isai kaaudio kasingapfuure 30 seconds mese nemavoisi enyu tingoona kuti kuri sei kudzimba uko kamunongotaura mese muri tu baba namai kanongoratidza kuti you are friends, muri kugara zvakanaka, and God will bless you. Munoisa kaaudio panhamba dzamaakupiwa namufundisi Rodzi. Ipai vateereri phone number 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tigosangana muchikamu chinotevera. Tungamire se mwana awonyara tabu ungayara tinyanga